Wokudivhaidha. Saka believe kuti zvichagadzirika nekuti Christ wataura. Same way I feel like Winky D neni tichagadzirisana, bra, because at the end of the day tine collab risati rabuda. But problem yandinayo naye ndeyekunditi usaudze vanhu kuti tine collab. Handidi kucontrolewa inini. Chinhu chandakavenga kutsiurwa nekuudzirwa mararamiro, bra. Iyo inozati zvobowa sei? Inozati takaimba rini song? 2021. Ndoramba ndichingonyarara. Ndesong inonzi Mana Cry naWinky D. Ini ndichitoti pandomuona achiinda palive, obva ati, "Lion, blood of my blood, flesh of my flesh." Malyrics ari musong iyoyo, ndoexpecta kuti, ah, this time EP riri kubuda iri, song iyo irimo. Nondanzwa Lion, but why uri kuita zvekuti hausi kucommunicata neni on a professional level, bra? It's disturbing mentally, bra. It's disturbing kuti, bra, the song that I got with you, you want me to remain mysterious about it until you can even talk about it ndisipo. Then I cannot talk about you ndisipo. I should feel okay. Do you realize kuti zvine madouble standards izvi? Winky D hataurwe zvinhu zvake, handiti? Asi iye anotaura, anongoreka aburitsa kuti tete atete kana kuti rikubuda inonzi Eureka. Eureka iri kubuda musi wa30. Do you realize kuti he did not ask if I was busy or not paakandifonera musi wa29, Eureka Eureka ichibuda musi wa30, musi wa30, achindimisa song yekuti Vafarisi? Asi pese apana ndakamirira kuti Mana Cry ibude. What did Vafarisi do to me? Yakandisa pakati pemunhu, yakandiitisa kuti ndive munhu asingazive kuti ndosapota side ripi pari panyaya dzekuti pakumira nevanhu. Mavalues angu ine ndikutaura nyaya dzesovereignty. Handikwanisi kutuka government, handikwanisi kutuka rule of law, handikwanisi kupikisa the rule of law neconstitution, yekuti president wangu ndipresident wangu. Mubhuku regrade 7, pandani regrade 7, president anga ari Mugabe. Izvozvo izvi ndikandinyorere mwana wangu homework, president ndiMnangagwa. But Vafarisi yanga iri song yekuita sei? Yekuoppose. But ndapiwa time rekubatanidza. That was the 29th, bra. I felt loved as well. His call was, ah, inozati chii? Zvikundirwadza kubudisa album risipo, usipo. Unoziva zvikataura naWinky D, unoenda uchimanya rewo. Ende ndakatanga toudza kuti, ah, guys, Winky ari kuti zvamurwadza. Why Mana Cry akaramba kundipa chance yekuva Poptain? Aida kuti ndiimbe zvaanoda iye. Handigoni kudaidzira madaidziro ayaya kuti Mana Cry. Ndosaka ndakati, so right, ndezvipi zvinomeka sense? Chorus yesong iye, iye aiigona nevoice rake. "Mana cry, me suffer from the blood of me blood. Them want to pull me down in the mud. Still them not get no reward. Me live on." Handizvigone because ndofanira kutoti man ndakutoitira vanhu noise, handiti? Ini ndobva ndaimba nemutoo wangu kuti, "Man's gonna make you cry. Me suffer from the blood of me blood. Them want to put me down in the mud. Still them not get no reward. Me still a live on." Ziro kuti staira raidiwa naWinky D rekuti anoziva kuti Poptain ukaimba naye muchiita zvekuchinjana, munhu anostanda maartist. Inini unoita hit song ukaimba nene ndiri involved sireki musong, but ukangonipa verse, uri likely kungoita song yekuti panopisa part yangu chete, sepekuti inzwiro rodaidza ini. Vanotanga kuti, ha, Poptain ndianakidzisa song, ndianakidzisa song. Understand? Ndobva asitade, zvinobva ati no, ngati akatotaura ngatite back and forth. Even King Julian ndambopinda naye mustudio achida back and forth, but sometimes kana song isiri kumecha nevocal rangu, ndakatotaura first thing song ichiridzwa kuti ding, ndikati, "This key is too high for me." Ndobva ndaita zvidavado zvangu kuti inakidze. Ndopika naMwari, kuchechi kwedu tinoti wallahi warabil Kaaba, pamberi paMwari vakatisika tese, pamberi paMwari vakasika Abrahamu, pamberi paMwari vakasika Mozese naJesu, Lion akati part iyi ndoyekaipa pasong, zvichireva part yangu. Munin'ina wemunhu akataura kuti song iri kunakidza, handisi kuzati mukoma vari kuda kuzama kuachivhei pakuramba vachikuimbisa part idzidzi. Zvichireva kuti Winky D aifanira kungosiya song ichirira, ongonipa vhesi rangu, because chorus ndakazoimba zviri nani ndabuda muvhesi rangu. My verse was like, "My dana, no time we have too friendly. No flings, so we carry toxic and deadly. Can't go on like we never hear about Cain and him sibling. Man's gonna make you cry. Me suffer from the blood of me blood. Them want to put me down in the mud. Still them not get no reward. Me still a live on." Iye obva dzoka achiti, aya. But aida kuti inini nditi, aya. Unozati zorwadza sei kuita 2 hours, 3 hours? Iabuse yakaitika pandiri, alright, because ndakabudiswa mustudio, ndikaitiswa zvese, vakatitengera Chicken Inn, vakaita zvese. Hapana pandakamboigona part iyoyo, but ndandakataura kuti Key yesong iri high ndichitanga kunzwa, because inini handiimbe beat ndisina kufunga kuti ndoriendesa kupi. Ndoinspirewa nebeat, ndosaka ndichiremekedza maproducer. Ngoma inonyora, munoita zvekurova ngoma, munonyora? Handikwanisi kunyora. Ndikanyora ndokanganwa, saka ndongoenda pamicrophone, ndobva ndangofunga. Eish, makamaster. Chero iyoyo ndakatora vhesi roro, wakatoshamisika kuti ah, rabuda. But ndiri kutaura kuti Lion, Lion akataura kuti song iri kunakidza yakadai. Kana vachida 15,000 up, Winky D handisi kumboti bheja neni. 15,000 up, song ibude iri zvairi. Kana ndichinyepa, but inyaya yekuti zvinhu zvekungoti, alright, bvunzai Oskid akaproducer song. Alright, song yakabikwa beat naBobo, ndizvo e Bobo ana Mapancho nanaBobo. I think kune maproducer ndaisatombozivawo ona. Ndototi namufesi wangu adhishisha akarekodha Cinderella in private, dai tisina kumbobvira tarinzwa. But foni yacho yakarekodha nayo zodi chiri kuexistera ofuchi. Ndikazolikisa ndave unprofessional, ndaakusungiswa. But hatina kana non disclosure agreement, understand? Saka zvinhu vanzi, "You are so obsessed with Winky D." No, iye ndiari obsessed neni, because kana achitinya song yekuti anonyatsoziva kuti ndini ndainakidza kudarika part yese, aifanira kungondibvunza kuti iye oita sei, of which the song is good as it is. Paakaimba ega pese ipapo pari bo song yangu, part yangu ndo inozoita kuti ticross a border. Ndo zvinonzi ecosystem, we leverage on each other, bra. Inini ndine international sound. Why? Because ndiri munhu wekunze, pandakazvarura muZimbabwe, but zviri muropa, understand? Hazvitoreke pandiri. Haafi akataurirana neni patwa Winky D. Him can never talk the way me talk. Him can't even speak the way me speak. Not even fi make a song where sound the way me sound when me there upon the song. So him should have never try if he bad mind me for that. Hear that? Ngoma. Mune malanguage mangani? Because maita multi talented chete. Zvii zvingani zvamunogona? Ah, inini wangu ndaku ndaka Unombotaura Patwa, unombotaura English, unokwanisa futi kutaura Arabic and Nyanja ndotaura, Ndebele ndobata bata. Malanguage ese enyika dzandakapfuura nadzo ndotaura kwese. Copas arriba por los que murieron. Copas arriba por los que murieron. Copas arriba por los que murieron. Bailando arriba, arriba, hey, arriba. Ndo song yangu yeSpanish yandiri kuburitsa. Neimwe inonzi "Yo le pongo a dormir puta, yo le pongo a dormir puta, yo le pongo a dormir puta, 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 puta." Understand? Saka ya vanenge vachida kuzodzidziswa uya legends request tikuede. Ndawanda kutyai. Now unofanira kutya Mwari. Ndo pamusiyano wangu nevamwe vaimbi vese vamunoteedzera vaiva. Inini ndinoti ityai Mwari, ndo vakandipa chipo chese ichi. Handina chandakambobata, handina pandoomberera. Hazviite, hazviite. Uyai guys, mafanza Winky D yacho hamuzorequest. Munenge muchingondisiya nditaura, muchiita se muchiscreen recorda kuti mupe Zim Celebs, woposta pakadhakwa. Pavanhu 569 vari panapa, vakawanda vacho munogara muchitoshamisika kuti ko zvazoenda kupi, ko nhai zvakutaura Poptain tatinaye achifunga wani. Inonzi narrative. But you know what? I'm now in control of my narrative. Hanzi mondiimbirawo mapapu mumwe uyo andipinde nemu. Hanzi this drama is not necessary. Ah, uyakuda kublockwa. Hanzi main boyfriend. I'm sorry, my guy, I'm sorry, my guy. Handidi kutsiurwa. Hapana chinhu chinondibhowa sekumiswa. Unomboziva kuti malanguage amunoshandisirana aya malanguage ekuhambulana here? Kuti miswa iwe unenge watotsiurwa, but haina, handitsiurike guys, zvinoblokesa. Okay, vane maemails aya, ndandakakudzai kuti dhiri riri kupera. Last week ndakatoimba 50 macollabo. Ndakavenga Winky D anouya ndotaura, but handimaona nditaura tichi ndokwanisa kuenda kuna Freeman, but handikwanisi kupindurwa fast naWinky D. But tati nerelationship yekuti Winky D andifonera kutaura kuti, "Congratulations on the award, king." Handeedu tese until pavafarisi. Winky D akaramba kutorwa picture neni. Same position yakatorwa picture naflavor, na, na, na paakandiitisa vafarisi. Why? Because aiziva kuti atishandisa isusu vapfana vevakoma vedu vanga vakatikumbira kuti, guys, vision yemudhara wedu yakamira so, yakamira so, yakamira so. Udzaiwo mayouth kuti yes, vari kutarisa zvinhu zvisina basa, but Trabablas yakutopera kuvako. Trabablas ichipera, zvakati hamusi kuzviona here? Zvakati zvakati hamusi kuzviona here? Endai motaura izvozvo. Winky D ndobva atishandisa inini naHoly Ten naEnzo Aishaw, but he doesn't know why tisingadi kuramba tichilinka naye. But kumbomuratidza friendship, ndakamukumbira picture tiri pashow tese paZimfest. Zvinhu zvake ndezvokuda kungozviviga viga, so akanditi hapana papaite, panapa paite. Iwo wotorwa picture padoor rehotel room yako pane address naDJ Flavor, ndeipi security risk iri wese? Ona, moreover, patiri kuenda kumarehearsals, munenge muchinzi kurumidzai kuita inonzi rehearsal dzenyu. Winky D arida kuuya achishandisa stage ega, vanhu vasingamuoni. A, zviriko here izvozvo? Aiwa, is private. Pane kuvhairirana neprivacy, but munhu wese munhu. At the end of the day, gaya, pane privacy ka nekuvhaira, bra, nekutya kunonzi kufumuka. Ah guys, yaWinky D yapera iyi. Ndoda kutaura nevanhu vanotaura nyaya dzinovaka nyika. Guys, tiri kutaura nyaya dzekuti tiri kubridge gap neama 2 K.